Ukaona munhu wako akashandisirwa type yemibhedha iyo naex wake kumasleep over, ziva kuti munhu iyeye haasisiri wife material. Combination yeBlue Diamond, Congo Dust netype yemibhedha iyo inobvisa maqualities ese ewife material pamunhu, ichisiya munhu chaachigananda chacho chaicho, nekuti apo panopedzerwa munhu apo. Munhu wako akanyatsokubvuma kupinwa achishandirwa apo apo, wotaura kuti une wife material, unenge uchizvinyepera wangu. Wese nekaungu kacho katype ako kari kubuda apo ako, combination yacho ma1. Apa chinotorwadza ndechekuti nhasi chaiye chaiye pane munhu atotumirwa message, pane munhu atopinzirwa call, ari kutodaidzwa kusleep over kuti auye kunoshandirwa patype yemibhedha iyo. Apa vanhu ivavo mafuture wife enyu, mafuture wife enyu ari pama1 vakomana, ende ari kutoshandirwa zvekutodaro. Mafuture wife nemawife material manyama.